Ya ndagurida futi chimonipa 1 more. Futi? Ya aiwa akawani chete. Hai zvanyanya izvo. Indokanya. Zvanyanya mamusona zvanyanya. Aiwa na aizvo pakawani chete keko. Asi uda kutoripedza rese kana. Aiwa kekupesira vhura umoni pakawani ai. Izvo ukandipaka auchandipi tobva tatorara. Izvo ukanipa takutorara manje. Asi mabvirira. Aiwa usadaro. Aiwa ndokupa yangu ka20 moenda yenyu kubhawa munotandara nevamwe murowana ikoko. Noise rikubhawa hayo nderedio zvokuenda kubhawa ini kana chikoni pamupamangu ane mupamangu uripo kumana indokaniwa chimonipa ukawani kani iyo ndakurida kani ndakunyatsa akawani chete kopesira wapake kopesira andichati ndipe futi. Imi mamusi kuona kuti manyanya. Aiwa zvanyanya izvo. Aiwa na indokaniwa. Omana ungabva ndinde kubhawa braire kubhawa rinobhawa zondo rani mbonakirwe naro nokudya ivo unongonipa ndipo piece 1 chete. Vhura ipoto mutore mega. Okumana wakataura kuti udundona kumapoto ako kumana chingotora kapisa 1 kezondo ndipe. Zondo iro ndimi mazongoripedza mega muri 1. Apa tete ndakariprepara tete kuti mangwana pavanouya vachidyawo. Ndakanzwa vachikufonera vachitaura zondo but handisi